kote tewera mpone se kwese konde no kara apoye wimuno yenda onendo tewera dino kote tewera mpone se tinofara kuti pama minutes mashoma asara tingotaura pfungwa iyi yatanga tagara tiri kuda kuita kwema minutes akati wandei, but ndichaisamaraiza kuti ikwane pama minutes asara. Musoro wenyaya unontiwo asi vapenyu vanoziva, ndo topic yedu. Asi vapenyu vanoziva. Saka hapana chakamboipa ungotaurawo waugere naye ungomutaurira, hapana ungotaura bedzi vapenyu chaivo vapenyu chaivo vanoziva, asi vapenyu vanoziva, ndo topic yedu. Hazvinyatsoita zvakanaka kuita state of the dead pa youth camp, but ndo zvatoda kutoita. Muparidzi 9 verse 5 ndo verse yacho yatoda kuverenga. Tichakumbira ari kutiverengera
averenge. Mparidzi chapter 9 verse 5 verse 6. Iyi verse yatinoverenga nguva dzakawanda patinoparidza makrusedi, patinobatsirana nehama nenyaya yechimiro chevakafa. Ende hapana zvambochinja pairi, ndo yatinoda kungotoita tobva tapedza. Mwari atikomborere. Mparidzi chapter 9 verse 5 verse 6. Verengai verse 5. Yeah. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Vapenyu chaivo ndo vanotoziva, asi vakafa havana chavanoziva. Vakabata vapenyu chaivo. Hamusi kugara yenyu pasi, sorry. Vapenyu chaivo vanotoziva kuti vachafa. Zvekufa zvinozikanwa nevapenyu. Saka inozoti iyo asi vakafa manje havazvizivi kuti vachafa because vakatofa. Asi vapenyu vasati vafa ndo vanoziva kuti inini ndichafa. Asi kana munhu afa haachazivi kuti achafa because akafa. Saka pakuverengwa kwepfungwa iyi ndeda kuti tingotondedzana. Kunowanikwa vasingazivi kuti vachafa kumakuva because vakatofa. Saka shoko rati ikoko hapana anoziva because Mwari akasika ati munhu afa haazivi. Asi kana munhu achimupenyu anoziva. Zvabatika here izvi vana vaMwari? Ngativerenge vhesi number 2 kubva kune yekupedzesera. Handei kuna zvakazarwa chapter 3 vhesi ndeya 1. Revelation chapter 3 verse 1. Tikurumidze kusvikapo. Chapter 3 pane message inotaurwa pachechi yepaSaudis. Zvakanaka kuti tingonzwa pfungwa iyi tozobatanidza neMuparidzi chapter 9 verse 5. Ngativerengerwei verse 1. verse 1. Nyorera mutumwa wekereke iri paSadhisi uti, Yeah. zvanzi naiye une mweya minomwe yaMwari, nyeredzi nomwe, ndinoziva mabasa ako. Ndinoziva mabasa ako kuti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Rabai makabati. Saka pachechi yepaSaudis message iri kuuya zviri kunzi naJesu, iwewe sangano rangu, vanokuona vanondishamisa because vari kukuona vanoti pane mupenyu. Asi inini Mwari, kana ndakutsvaga zvinotaura upenyu pauri ndiri kuona wakafa. Hapana kana one chinoreflecta kuti pane mupenyu because dai iwe waiva mupenyu, vapenyu vanoziva. Saka kaitiro kandiri kuwana pauri zvinogona kuwanikwa bedzi kune vakafa because vakafa havazivi. Saka iwe waita dambudziko 1 rekuti vemuvillage nevanokuona vanoti pane mupenyu, asi kwandiri ndinoshaya chinonongedza upenyu, wakafa. Zvabatika here vana vaMwari? Ndekumudoti modzoka kuna Muparidzi manje. Hamusi kuiverenga yenyu because maiverenga. Muparidzi chapter 9:5 yatiyo vapenyu vanoziva kuti vachafa. Asi kana munhu afa haana zvaanoziva. Rambai makabata neni vana vaMwari. Muzive here kuti kana munhu afa haana choice yechekudya ende haadyi. Number 2, kana munhu afa haana choice yehembe dzokupfeka. Ndosaka venyerajo vachiti kana mouya musati matora bhoti munotivikira hembe. Iye haabvunzwi kuti saka moda kuvigwa makapfeka chii, because wakafa haazvizivi. Asi vepenyu ndo vanogara dare voti afa muda kuti aitwe body viewing akapfekei. Vodhisaidha mupei uniform yake, mupei bhachi rake, apfure akapfekedzwa. Iye wacho haatopfeki. Vapenyu ndo vanopfekedza.
hagoni kusarudza zvekupfeka because akafa. Saka mukatarira nhasi chimiro chepasaudhisi chiri kurarama kusvikira nanhasi. Haana decision yezvekupfeka because pakaita rufu. Saka imi munogona kuzonetseka manje. Vana pastor Mbira vazogara pasi vakutarira vadhara vedu ava vakutarira kuti pati chechi iri kuda kumboendepi, zvazofamba sei, kapfekero aka haasi kuona here kuti kushama ivo ndo vari kudaro, but akapfeka ka akasununguka zvachose because vakafa havazivi. Mwanasikana akasununguka kusunungukira kushama because chitunha patiri kutomuona hatisi kuona mupenyu. Ibody viewing yemupenyu anodya sadza. Ndikumbira papijana. Saka vapenyu chaivo vese yati vanotoziva. Saka mupenyu anoziva kuti uku kushama. Mupenyu anoziva kuti kagererwa aka handimoziva kuti zvitunha zvinogerwa. Saka vapenyu vanoziva kuti kagererwa aka akaiti, but kana munhu afa haana hekati anosarudza. Vekunyaradzo vapenyu ndo vanodhisaidha tomugera sei. Saka machinda edu akazoshamisika, vari kupikwa nevanhu vembanje kuti shakati yako kumberi shakwakuseri manje. Munhu wembanje achipika wekuchechi kuti kati yako kwakuseri. Vakafa havana choice yamagererwo, zvavanoita vanoitirwa nemupenyu ari kuseri, but iye haana choice. Vakafa havazivi asi vapenyu ndo vanoziva. Iwe unofunga kuti kaitiro kako iwe mukomana iwe imbonzwa kunoku mwanangu, maitiro ako haya unofunga kuti dai iwe mupenyu mai vako vaingatambura zvakadaro? Dai iwe waiva mupenyu unoswera uchishungurudza mai nekuvhunza chikafu hapana chekudya here panapa, mbapoto uri kutoavona mai vamukira makuseni vamanya kumusika vadzoka pamba vanoda kuendesa kumusika kotengesa. Iwe wakarara munhu ari paWhatsApp bisi kuvhunza mai, mapoto aripo chekubika chiripo haubiki nendebvu dzaunadzo. Mutsviri kuti dai penga paine mupenyu, mupenyu angadai akaziva, regai ndibike, mai vamukira kudhara, regai ndifonoita zvimwe, agezi mapleti. Asi zvimwe zvacho kumukomana hazvo yazokuita, zvimwe zvacho kumukomana hazvo yazoita. Ukaione pipleti yakanyorwa unzi girls only. Ukaione pipoto yakanzi girls only. Ukaione piwe spoon yakanzi girls only. Dai vanga paine mupenyu aizwira mai vakadzidzi, but nekuda kwakuti pakafiwa haana chaanoziva. Vakafa havazivi asi vapenyu vanoziva. Mukomana anotonedza nekuda kutongoziva zvimwe zvinhu. Pamba hapana kana chiri kuitika, gadheni riri kuparara, hapana kana muhomba 1 wekuti anombomuka achidirira, anenge ari busy paWhatsApp, hapana chiri kufamba pamba. Iye aripo akamirira kudya, tine chitunha chine nharo. Atimaziva kuti munhu akafa hachinji fesi. Ndosaka Pastor Mbira mukaenda kunyaradzwa hama yafu, mukasvika machinda ekunyaradzwa anoti vanhu vese maita zvakanaka mauya, tiri kuchema nemi, taikumbirawo 2 kana 3
hama dzepadhuze dzemufi mumbouya kuno. Vari kuda kuti kunyangwe afa fesi haichinji, uyai muone. Tisati takoka vazhinji, imimi uyai muone. Mofuririrwa muri tu moona monyatso make sure body identification ndiye uyu. Modzoka mechichema zvenyu. Chiri kuchemedza paya paya waona chaiye. Vamwe vozopinda. Saka kana munhu afa hachinji fesi. Saka fesi yatinayo ndiyo chaiyo. But pakafiwa ipapa. Mwanasikana asingazwiri tsitsi mai vake. Mai vanodana katatu katatu. Rumbi. Tanatswa. Tana iwe. Tana. Uye kani uite basa. Tanaka anobva kuchikoro. Opinda mumba. Odya chikafu chabikwa asipo. Osiya maplate akadaro. Tanatswa. Anobuda musketi. Kurova bhatani nekumashure. Obuda musketi yake yosara ikateya shepi ya tenzi, oenda kogara pasofa achiita WhatsApp. Anomirira mai vabika asipo kuti vatore maplate adyira vabvise uniform. Tine chitunha chine nharo. Vapenyu vanoziva. Musotine vanhu vanogara mutoilet kuita ukama netoilet. Akazvivharira achiita WhatsApp. Ari mutoilet. Mai vakaramba vachidana, unozonzwa atsamwa manje. Mama vari kundinetsa, ari kuandipa abuse. Akuimba manje. Pese mbira munhu anofunga vakafa kare ngenyaya yokusada kukorobha mumba nekuita basa. Udadi ndite zvaunoda iwe, handingazvigone zvaunoda. Kuimbira mai vake kuti unoda kuti ndite zvaunoda iwewe. Dai paiva mupenyu anoziva. Handishainiri mai vangu. Vakatamba umandara, vakawanikwa, vakatanga musha, vakandichengeta kusvika nhasi. Handishainiri mai vangu. Ende ndine urombo nevakomana vari kuda kutorawo. Hapana kutaura mani, but hapana zvokuita, regai ningopataura. Mukaona akafa achinzi uri kuonekwa mazuva ano, kurinda kunenge kwakavharwa. Chavari kuona igori toto. Ndataura ndega. Mukaona vanhu vachitaura kuti akafa, but mazuva ano uri kudzoka, uri kuonekwa. Chavari kuona hasi wakafa, vari kuona gori toto. Saka gori toto rine nharo, because rinoziva dressing yako, rinoziva step yawaifamba, rinoziva favorite song, rinoziva character yako. Saka pawakafa dhimoni harifi. Saka vanozoona uri mumufananidzo, but chiri chipoko. Kungoti vakomana vedu vane nharo. Vakomana vedu so vane nharo. And havana nharo because ivo vacho anogona kunge ritori gori toto rechikomana. Saka hazviiti manje kuti gori toto rirore mupenyu, because kwavanoda koraramira hakuna vapenyu. Saka igori toto rechirume rasangana nechipokwe chechikadzi. Vari kuda kutanga upenyu. Ende zvinenge zvichitaurirana. 8 o'clock online, 9 online, zvese kuma 12 online, lunch time online, 1 o'clock online,
kusvika manheru na8 9 online 10 online. Uzoti dai wanga wachifunga hanzvadzi, dai waichoka kuvapenyu waifanira kungozvibvunza kuti saka online yakazotanga rini kugadzira mari yekuroora? Anozoshanda papi kana iye angori online? Kutanga rini kuti online yakuroora? Kushaya paunombomushayawo. Akaona aita last scene yake 2 minutes ago, anga achigeza maoko ekuda kudya, unodya right left iri online. Vapenyu chaivo vanoziva, asi vakafa havana chavanoziva. Unotozvibvunza kuti but type yemukomana bhuti ava ndinoendepi nemukomana anoshandira online? Ndiri kunomboita sei nemuchinda? Apedza ndakumbira pastor mundinamatire prayers angu anenge ari kukundikana. Prayers acho akatomboatanga rini? Iwe kundokutarisa hapana kana prayer 1 yakatomboitwa. Musoro weblue prayers ari kuramba. Hausione here kuti zviri kutongorambirana nemaprayers? Hausi kuona here kuti zviri kutongorambirana kuti musoro weblue unowanza maprayers? Iwe shosho hauone here kuti kapfekero kawakaitaka nemaprayers zviri kungotoramba? Because the pastor Mbira, sorry makara padhuze, sorry. Because Isaiah pa chapter 6 anoti ndakaona mudhara ari pachigaro, ndikaona maserafimu akafukidza chigaro, vaidaidzira mutsvene. But vange vaine mapapiro 6, maviri ekubhururuka nawo, maviri ekuvhara kumeso, maviri vovhara makumbo. Iwo wakashama, unoenda pachigaro chani wakadaro? Go deeper. Chigaro chaunoda kuaprocha, vari kudenga vanovhara kumeso, vovhara makumbo, votaura nemutana. Iwo wakashama, guvhu panze, musana panze, makumbo panze. Onzi maprayers yangu. Nonsense. Vapenyu vanoziva. Zvabatika here vana vaMwari? Daitai vane vapenyu vanoziva. Asi wakafa ana chaanoziva. Saka tichaita sei nechechi inopindwa nevanhu vakarasa sense? Kana manzwa zvakazarurwa zvayaita, yati mabasa ako ndinoaziva, zvotaura kuti type yemufiro uyu yasiyana nomufiro uya. Uyu akafa but une mabasa. Ukazobvunza vaRoma 8 verse ya 6, Romans chapter 8 verse ya 6, verse ya 7, yabuda pachena zvanzi kufunga kwenyama rufu. Saka zviri mumusoro mavo ka hazvina chekuita nekudenga, zvine chekuita nekurufu. Verse yekupedzesera John 11:43, John 11:43, last verse. Kurumitsa kusvika verse 43. Wakati areva izvozvo, akadanidzira nenzwi guru akati, Lazaro, buda. Rambai makabata. Hanzi chiko nevhesi iverengei. Verse 43. Verse 43. Wakati areva izvozvo, Yeshua akadanidzira nenzwi guru akati, chi? Lazaro, buda. As Yesumeka says it so. 4 days munhu avigwa. Mukatodzoka kumashure hanzvadzi dzacho dzaitotaura kuti wanoora ari kunuhwa hazvichaiti because nguva yatoreba, dai maiva pano paya patakakudanai ungadai asina kufa. Zvikanzi naJesu ndati muchinda anofanirwa kuenda kumba nhasi. Kuwanda kuvari kuita body viewing hakudzoreri akafa kuvapenyu. Kuchema kunoitwa nehama kana munhu afa hakudzoreri akafa kuvapenyu. But paida kuti Jesu asvike. Ende pakasvika Jesu,
mamuisa kupi vakati ari kuda konokanda dombo pavanosvika paguva zvikanzi bvisai dombo akomana because dombo handisini ndakaisa saka kuisa kwenyu dombo zvinoreva kuti imi munogona kuribvisa zvakaitwa nevanhu regai vanhu vaite. Vanangu teererai, kunamatira kuti dai Mwari mandirwira kubva pakunwa ndinonwa ndiri munwi iwe wechiswera pabottle store uri kupedza nguva. Zvevanhu ka vanhu ngavaite, ibva pabottle store wenda kure nevanonwa woti Mwari ndibatsirei, Mwari anonzwa kukumbira kwedu. Saka Jesu apedza zvikanzi right dombo rabva regai ndichitaura ini Samuari somusiki Razaro buda. Kekutanga rufu rwakanzwa voice rukati vakachema vakawanda but matauriro aita voice regai titungamire. Rufu ndobva rwatiza kuora kwanga kwakatarira kukati mukaona madhara vana rufu voenda pano pashata kuora ndobva kwatevera kunuhwa kukati asati zvaitika varume kana mechisara ini kwendawo ndobva kwatevera kuona ndobva kwatevera. Razaro ndokubva atomuka kumuka kubva kuvakafa ndokudzoka kumba ava mupenyu. Saka good news vanangu, kunyange zvakaitika kuti kwakafiwa senzi yekunamata yakafa, senzi yekuverengwa kweshoko raMwari yakafa, but musangano uno Jesu asvika paanofanirwa kudzorera vakafa kuvapenyu. Jesu ane hanya kwenda pakavigwa Razaro, ende Jesu akatevera kuguva raRazaro. Haadzoki nevaichema, anodzoka neakafa. Saka tinoda kunamata masikati ano. Pastor moyo vari kupinda manje pastor moyo vachange vakuparidza ende zvese zvavari kuita vari kungotaura kuti mukomana asvika vakafa mukai, because Jesu anomutsa vakafa ari pano. Wadirei kutanga kwavagoritoto kuvillage wawambosvika pana Jesu anomutsa vakafa vacho. Toda kunamata nevana vaMwari. Marukoko aitwa akawanda. Ini ndoda kunamata nevari kuti pastor chishuwo changu ndechekuti pakamutswa Razaro ive testimony. Ndakapinda muguva rerubhabhatidzo naJesu ndikabuda ndava chisikwa chitsva. Ndakapinda nekuora kwainditevera kubva kumashure, ndakapinda nekunuhwa kwainditevera kubva kumashure, but pamusangano uno ndinoda kudzoka ndava naJesu. Remember, pamasteps ose awakafamba paupenyu Zakeu akafamba, but step yakaverengwa paupenyu hwaRazaro istep yaakatora akananga kuna Jesu. Denga rikati chinyorai pasi kuti Zakeu akafamba. Paakafambira zvekukanzuru anombozvinyorai, paakafambira zvekupi kuzinwa anombozvinyorai, paakafamba akananga kuna Jesu zvikanzi chinyorai kuti Zakeu afamba. Audiwe here kuverengwa pane vakadaro vari kuti pastor munamato wangu ndinoshuva Mwari andibatsire, ndakanamata but ndanga ndisati ndabhabhatidzwa, kwete nerubhabhatidzo rwechechi but nerubhabhatidzo rwakabhabhatidzwa Jesu irworwo ndanga ndisati ndarwana. Munamato wangu musangano uno usati wapera ndiverengwe kuvapenyu Jesu amutsa vakafa. Akadaro simuka, toda kunamata ari kuti ndoda kudzoka kuvapenyu ndabhabhatidzwa. Chakumbira vafundisi vanokwanisa muuye uye hanzvadzi yangu ndoda vari kuti vanoda kubhabhatidzwa. Ndoda kuti Mwari mundibatsire, ndoda kubhabhatidzwa. Inini ndinoda kubhabhatidzwa, ndobva ndasimukira. Ivavo famba umuye kumberi, vafundisi vasvika kugashira kuti udzokere paupenyu. Madhimoni akaita pati neupenyu hwako, mwechina ikatamba vakaita zvavanoda pauri kusvika Satani overenga
Kulega kuti iwe ulimba yemwe china maskati yano itasarudzo Yesu anoda kutanga chakaya chako Famba imu vapenyu vanoziva vana vamwavo usazvinyengere vapenyu vanoziva asi vakafa havana chavanoziva famba uye mwana wamwavo ichokwadi uya mwana tiri kuda kunamata uya hanzvadzi inguva yekunamata vapenyu vanoziva wakafana chanoziva uya mirira mari akukomborere vari kuti basa tisati tasvika pakunamata chishuwo changu chinofanira kubhabhatizwa uya mwana toda kunamata uya hanzvadzi inguva yekunamata step yakaverengwa kuna Zakeo istep yaakatora akananga kuna Jesu toda unamata vari kuuya vana vaMwari vari kuti inini ndakanga ndisati ndasvika padecision iyi munamato wangu masikati ano ini ndoda kutanga kukama kuchara Jesu ndoda kutanga chapter ichara Jesu ndakaita masitepi akawanda eupenyu but nhasi ndoda kuti rivire koerengwa kuti akaita ukama naJesu toda unamata God bless you. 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 Vari kuuya vana vaMwari toda kunamata savaraidzwe neutano hapana chinhu paya kana denga rikasununudza ruoko pauri unoswera wamerera mapundu mouri wose sehuku yavundurwa Mwari ane hanya kukupa utano hwakanaka kuti uite decision uri mutano uri mupenyu tiri kuda kunamata God bless you. Mwari akukomborerei kana paine vachiri kuuya munofamba mechiuya mufundisi pavanenge vachinamata tichaimba ndasisanza Pastor Betera vachiuya kuzotinamatira toda kunamata uya hama yavo vapenyu vanoziva sararamire kunoraramira zvipokwe iwe uri basa reruoko rwaMwari vapenyu vanoziva toda kunamata Wari kupinda Jerusalema tava sambwange maropa yenyenye wari kupinda Jerusalema tava maropa Ngatinamatei baba vedu vari kumusoro kudenga toda kutenda kuti pamunotaura tiri kukwanisa kuzvinzwa zvamuri kutaura kwatiri toda kukutendai neshungu dzamuinadzo kuti tiverengwe kuvapenyu komborerai tose mukusiyana kwedu toda kuzokutendai zvakare masikati ano Mwari nerukoko rwamaita rwekuti tiwanikwe tichivigwa pamwe chete nemi tomuka tavanhu vatsva kuburikidza nerubhabhatidzo izvozvo zvisati zvaitwa Mwari ndokumbira kuti mutiregerewo zvatakakutadzirai nzira dzedu dzatakafamba nadzo maitiro edu mapfekero edu nezvinoonekwa nevanhu zvikuru sei maonero enyu eshoko renyu tanga tiri kuverengwa kune vakafa vazhinji vedu asi todawo kutendai kuti matidzikinura todawo kutendai kuti matidedza kuvapenyu chizadzisaiwo shungu dzemwoyo yedu toda kubhabhatidzwa tibude tamu upenyu hutsva saka komborerai hanzvadzi dzedu komborerai vana vedu tikomborerei tose tiwane ruponeso rwakadai vanotiona tadzokera musangano wapera vakwanise kuona vanhu vaazvisikwa zvitsva todawo kutendai kuti tichiri kunzwa kudaidza kwenyu muzita renyu tinonamata amen ndouya kumchinjiko ubofu neurombo handidi
chiro asiru pone soro do simbi rakunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu nochemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura dinozo kuchenura dosimbira kunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dapaje sekunemi giro seje pasi moyo ne muiri uwe nyunarini dosimbira kunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi mune zvidzidzo zvenyu zvinondarabwaini nemaropa iro Kristu dosimbira kunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova dosimbira kunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbira kunemi iyo nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi iyo nyenye